Panguva ine inoonekwa kunzi President Emerson Mnangagwa is officially signed the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3 into law, leading to its subsequent gazetting, radically changing the country's political, electoral and governance landscape. Tona kuti vanhu havana kuzvitamira zvakanaka panguva ino. Tiri kuona kuti opposition members, tiri kuona citizens, tiri kuona kuti panguva ino civil societies, panguva ino nyika yese iri kuungudza inyatso kuona kuti this is the beginning yenhamo munyika yeZimbabwe. Ndiri kusubscribe like wataona bell icon. Blessing Robafadzo Makumiri legislator amuda chinyora panguva ino ari saddened achiti a painful setback for Zimbabwe's democratic aspirations with the Constitution Amendment Bill number 3 now signed into law. The greatest danger is not only the amendment itself, but the precedent it sets. When a fundamental constitutional rules can be reshaped without broad national consensus, public trust in the Constitution and democratic institutions is weakened. Political divisions deepen, and safeguards that protect future generations become increasingly fragile. The question now is, what next? Doma developments are kuda panguva inoitaurwa mahonorable Makumiri vachiti panguva ino nyika yese yozvibvunza kuti so what next, chii chava kuitika. Now tinyatsokuziva kuti the bill panguva ino yachinja the governance, the electoral, yachinja even my terms the president panguva ino. So what is their motive? Zvii zvakaita kuti vakwanise come up with this bill kuti rikwanise kuti rizoamenda the constitution panguva ino? What are the Canada plans? Ndo a question yasara ine mune every Zimbabwean kuti achinyatso kuona kuti what is the direction we are now heading. Ina comment section medu dzafungira enyi muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. So subscribe, like, machete turn on the bell icon.